vese ma-C10 ayaya nemapurisa ayaya ari kuda kurwisa public, ari kuda kurwisa vaGeza. Ndoda kukuudzai chinhu 1. Munhu wese wata pick up face yake, wata pick up kwaanogara, watichaziva kuti uyu anoita basa rakati, we will follow you nedrone, we will assign a drone to you. That's exactly what's going to happen. Ladies and gentlemen, azvina kumira mushe. Pari kunzi ipo pane madrone anosvika iwe 2500 anenge achimonita vanhu vachange vachiita demonstration iri kunzi iriko musi wa 31 March 2025, iyo iri kunzi iri kutungamirirwa nava Blessed Bombshell Geza. Basa remadrone aya ari kunzi iwo anenge achialeta maprotesters kunenge kuchibva nemapurisa nemasoja, uye madrone aya achange achishanda sesignal kumaprotesters. Ladies and gentlemen, kusangana kwatiri kuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, yandinokupai maupdates ati kusangana nawo musocial media pamwechete nemunyika medu. But without wasting much of your time, zvimwe zvacho zvinoda kungozvinzwira wega zvisina kuti ndawanza kutaurisa kana kudii. Ndikuda kukusiyai makateerera nyaya yemadrone achange ariko nemusi wa 31 March 2025 ari kunzi akatodistributwa kare. Ari kunzi iwo pato nemabase station emadrone iwayo, pari kutonzipo pato nemafia richange richiona madrone iwayo, ende ari kunzi iwo anenge asiri kukontrolwa nemunhu, atori computerized kare. So ladies and gentlemen, ngatisangane mucomment section muchipedza kuona video rino. Just bringing an update. I am your drone commander. Zviri kuzoitika musi wa 31 March has never been seen in the history of Zimbabwe. Let me explain kune vaya vane mibvunzo yakawanda vanga vachibvunza mibvunzo yese wobo about my drones, about our operation nezvese zvatinoda kuita. We have over 250 operators right now stationed for this one operation. Marare. Madrones aya tichasumudza anosvika iwo 2000 panguva imwe chete. They are there for surveillance, yekuchengetedza vanhu vari kuita ivo demonstration that's called na Comrade Geza. Madrone atichasumudza ndeye kumeka sure kuti kuri kubva nemapurisa, we inform the public so that atiite collide nemapurisa ari rogue nemasoja ari rogue. We are working around the clock to establish all their command centers dzavaestablisha nedzavari kuzoestablisha in their positions nekwavanogara. Now, why did I mention 2,000 drones? And their surveillance for our demonstrators. We have got 500 drones that we are going to assign to follow certain individuals. Vanonetsa, vari kuda kukonzera kuti demonstration isaenda mberi. These 500 drones are going to follow these people kwese kwavanogara, kwavanoshanda kuma command centers tenge tichivamonita. Number 2, ndine chikumbiriso to all members of the public. Please tevedzerai vanhu vanenge varipo, vanenge vachikuudzaiwo zvokuita, nekuti ma situations achaita very dangerous. Pane mamwe madrone atichazosumudza anosvika iwo 50. These are large black drones. Kana mamaona madrone aya, tizai. Kana mukaona mazidrone mahombe black, tizai. Ndio zvega zvatogona kutaura izvo. Kana mukazoona madrone mahombe ndakupama kechitatu, tizai. Kune kusina kumira zvakanaka. Ndoda kutenda vakomana vese vave stationed right now. Please maintain your positions, keep your gear, keep your equipment. All of us, we are going to be in Zimbabwe on Sunday. Madrone control positions edu ese, madrone control centers ese ata establisha so far.
with all our equipment being set up for this day that's coming. They are not going to be maimed nevanhu. Musatya zvenyu funga kuti muchabata munhu muchazoita sei. They are all going to be manned by our computer systems. We have established our computer systems across Harare where our drones are going to be controlled from. They are not going to be controlled by any men, but we are going to have men on the ground to control them from different cell phones. Dzisingaranwi ne-cell phone network, but we are going to be using Starlink. Vese ma-C10 ayaya nemapurisa ayaya ari kuda kurwisa public, ari kuda kurwisa vageza. Ndoda kukuudzai chinhu 1. Munhu wese pick up face yake, pick up kwaanogara, watichaziva kuti uyu anoita basa rakati, we will follow you in a drone, we will assign a drone to you. That's exactly what's going to happen. Tinonosangana Zimbabwe, tinonosangana Zimbabwe. I can guarantee you one thing. General Chiwenga will be assuming power on the 31st of March 2025. Comrades and friends, once again, how are you? The message is very clear. As long as we are not risk takers, we will not go anywhere. So we need two things. We need to be risk takers, and we need to do that in a strategic, in the calculative way. 31 March, I don't normally comment. When you see me quiet, it means I've got nothing to say. Munaro wadziwa, munaro zvinhu serious, zvinhu tangible. When you talk, people need to sense direction. People need to hear direction. To be sure we're going somewhere. So time is precious. Therefore, now, what I want to talk about is the 31st. I've been getting reports from Mapurisa, Masoja, CIO people saying, atina option. Takamanikidzwa munhu yese mapurisa ese takanzi bvai kumalivi uyai. And you see, zvese zvakatoitika nezuro kuswera nezuro zvori mapurisa anotora mazigumotikari ese, wasting the national resources in the form of taxpayers money, vachisa diesel, vachitenderera mutauni, vachichichidzirawo nekuita sei. And mapurisa are saying, no. We know our mandate is to protect the people. Pamunoona paita kuita zvinhu sizvo tinenge takatobatwa kutodzipwa pahuro tisina option. So just know we are together in the revolution. But language yatoda kungotaura ndeyekuti chengetedzai chembere dzedu, chengetedzai shirikadzi dzedu. When you see people doing things, they are not doing things for themselves, but they are doing things to liberate Zimbabwe. Kuti imimi mutowanawo even better salaries, masoja awanawo better salaries. Zvatiri kuita zviri kuda kubenefita munhu wese. And it's not going to select people kuti ava ndo vanobenefita ava havasi kubenefita. No. Because we're sick and tired. We can't have a situation whereby my war veterans ochema kuti tiri kuda mari. You see, we can't address only war veterans. Tino my youth is who are suffering. Their issues need to be attended to also. They need solving. So we are resetting national settings so that we attend to everyone. The leadership that is about to come to Zimbabwe is going to liberate everyone. Ndofunga muri kuona message iri kunyorwa naNelson Chamisa. Advocate Chamisa harisi balance. And you see, he's a risk taker and is very much calculative. And vataura vakati, behold the new which is about to happen. So Musachke, 31 March, it's the birth of a revolution. Pabatisise apa, 31 March, ndo date riri kutanga revolution, ndo date riri kutanga process yekuti munhu angagwa arowe pasi.